Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja tauya anodza nyasi zuva rogumisira mwedzi uno wakakunguruma. Nhamatai kwekweza Robson Chere ari ndiye mabharani mukuru kuArtus, umwe kanzurawo wadhi yechishanu mugwera raRarare Samere Gwenzi pokare naVhusumuzu Moyo wapambiwa kuburitsiwa mundege wangu ari panhandare iyo Robert Mugabe ipapo waburitsiwa nanyasi paribe ari kuziva kuti waripi, mapurisa ari bekureketa, hurumende wari bekureketa, zvinoita kuhwadza chaizvo. Magweta anoita kodzero dzevanhu pabodzi nevamwe vanhu vese waari kundoreketa zvibodzi zvokuti apa panyangaritsa apa zvisvinuba zvaitiwa izvi rekai tione kuti wachaburitsiwa Chere pokare kuti wari kuitiwei kana kuti wari kudini paribe ari kuziva. Izvi zvokupambiwa kuvanhu zvakamboitika makore okare zvikazosvika kuna Naitai Dzamarama kuno yano pokare zvikaramba zvindodando paribe chisvino. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Wamunangarwa wagoti iwo Simelizwe Sibanda kwainga achibenhuke kwaanga ari kuita muteedzeri wogurukota rinoringa nezvefundo yepamusoro munyika. Wagoti iwo ndamuregerera manje ai zvakaita kuoma. Kwaiya akatoita kudokerera ari kundokumbirira kuti ewo ndakumbira chindimbwirai tsitsi bva vachizomuregerera manje. Asi paribe kureketiwa kuti chii chimwe chaitika ipapo, tinenge takandoringa hedu. Wamunangarwa kuseni kwerikweru kwanyasi wanga wari kupuwa kuonekedzana kamunhu naiye anga achimirira nyikayo France munyika medu muno, anonzi Laurent Chevalier. Rekai tindomushwira tuzvinu tichishwira kuti wabenhutse mumwe anoita tuzvinu kunyika kwedu kuno. Wanhu wari muSouth Africa nevamwe wari kune dzimwe nyika wari kuhwadziwa fani nozviri kureketiwa izvozvo mapasipoti kuti akufanira kudhuritsa. Ipapa wari kutokumbira hurumende wachinyora matsamba padande mutande okuchema kuti matikuwadza kwai matiita kuti tsika konzi zvinoita kuhwadza. Rekai tione kuti wakuru wehurumende wachagopindura Chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ticharamba takaringa. Tinenge tichindokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Kureketa kuno kwai mapasipoti ari kutorehwa muSouth Africa ari kubhadharirwa $240 chaiwo. Warume kana uri munhu ari muguta reJoburg kana iyo Pretoria ukatotekaira hako kuenda kumusha kawo unobva waita sunga 1 sunga dozen. Mari yacho yobhazi inokwana kuti kuenda nekubenhuka. Waenda nekubenhuka apo kare wokona kubva waita zvibodzizvo zvokutora nepasipoti zvinova zvangofambirana. Apo unenge waona wakatora mukana wokuona hama noshamwari kuno zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvi, asi paribe chizvino. Gweta rehurumende Virginia Mabiza agovhundutsa vanhu paanga ari kureketa kuti kwai mutemo wenyika unobvumira kuti wapwerewa aende mumajere nana mai wavo kana ana mai wavo warivo vari kupinda kotongiwa. Izvi ari kureketa achida kuedza kuti aburitse kuti zvakanaka zviri kuitiwa iwo waye wokwana Timba wakasungiwa pano kacheche kakaburika mumapikicha mazuva mashoma apfuura. Rekai tione kuti zvinombopera sei, asi paribe chizvino. Watungamiri weSADC newabiyawo wese wari kuuya kumutsangano weSADC vanenge vakaita kugara svede zvavo. Paribe kana mubodzi ari kudzimiwa magetsi, mvura yatonzi inenge iripo pokare zvakazara kunzvimbo dzese dzichaitirwa iyo SADC iyo vanenge vari kuita kupembera. Kureketa kuno vanhu vemunyika medu vari kuhwadziwa fani nokuenda kuri kuita magetsi. Dzimwe nzvimbo ari kundoya awari bodzi, dzimwe nzvimbo ari kuya maawa mairi, dzimwe nzvimbo akatove magetsi anoenda maawa 20 chaiwo pazuva. Wobva waziva kuti pakaita kunyangariwa. Asi weSADC wakatonyorerwa tsamba kuzesa kuti ngaureke kugodzimiwa magetsi.
kurambe kwakati ngwangwangwa, kureketa kutoti warendo ndo wachaite injoya kuramba wachijanurivha panyika pedu pano, isusu tichitobora manyerere nomuromo pakaita kunyangariwa manduwe, pakaita tusvinuba ipapo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Kurukota rinoringana zvokutekaidziwa kuzvinhu. Felix Mhona arakureketa ere kutoti ipapa pakanyangaritsa kwai binda wapinda romotika ropambudzi rapera rawakiwa manje zvikamu 60 kubva muzana 68% pachirungu. Ndipo unotoona kuti zvese zvaimboreketa mumashure mumu, tatusara nemabhiriji 5, tasara nochino, kwaindova manyautsamukamwa, mhanduwe manyautsamukamwa basi, paribe chisvinu chiripo. Kuno ukaona pakadano waziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichaperera sei izvozvi, pokare kuti wachazozvipedza rini tiribe kuziva. Mike Chimombe pabodzibona Moses Mpofu wabenutsiwa kudare rodzimhosva nyasi wachinzi kwaiwana wakaita mutsebwede yokunyepera mapepa waigonyora wachiendesa kuti wapuwe basa rekunadzira iwo magetsi omugwagwa, street lighting pachirungu, muguta reHarare. Pakatenge pari kuburitsiwa mamiliyoni mapfumbamwe chaiwo omari yokuAmerica kuti basa riitiwe. Ndipo unotoona kuti wabi yedu aiwa wanogara wakanota. Kugara wakanota wanobvumiwa ba kuti wambosaike kana chibodzi. Hurumende yazvishoresa fani ipo inge iri kuburika iri kupaumba kutokwira pamusoro pochuru kuti wadanidzire kureketa kuti kwaita zopa munhu bepa rokuti watsanwa chewakapfa munhu uyu makore 35 apfuura, 35 years pachirungu. Ndipo tazokona kumupa kuti azive kuti watsanwa chewakapfa zviri pamutemo, death certificate pachirungu. Idi zvinoita kuhwadza. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi izvozvi zvavari kuda kuzvifadza kudari. Nyasi tahwadziwa pokare kumaolimpiki kuku. Wechipiri anga achirowa mvura nyasi, Denison Cyprianus arowa mvura mufana iyu, asi zvaita kumurambira zvamutsitsirira abva arambidziwa kupindirira mberi nokutoti nguva dzaaitadzo dzanga dziri duku duku panguva dzese dzanga dzichifanira kuitiwa vanhu vamwe kuti azoende mberi. Rekai tione kuti zvinoperera papi chaipo. Ticharamba takaringa tinenge tichindokunyepai. Ipapa toringa dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa panhandare yoara tambo pasungiwa munhu anga akazvinamira zvinodhaka zvokokeni zviri zvomari inoita miriyoni yomarandi. Ipapawo pokare kwai hurumende yeSouth Africa iri kutofunga kuti yoita sei kuti itengese wanotekaidza tsamba, kambani inotekaidza tsamba yohurumende, South African Post Office pachirungu. Unobva waona kuti sei wakuru wehurumende wakasiya kuenda kobatana nana EFF wachisarudza kubatana naiwo ODA naiwo ana Mackenzie wavo. Pakaita kunyangara. Unobva wanyatsoona kuti pane nyaya ipapo. Kaitirambe takazviringa kuti wachazvikona chere zvauri kudazvo. KuZambia kwaipapa waakuda kutandawo manje chirongwa chokuti vanhu vanomasora wapuwe mita inozoendesa magetsi kana yavo yawanditsa yoendesa magetsi kunyika. Rekai tione kuti zvichapera sei, kuti wanenge wazvikona chere nokuti pariba ari kuziva kuti zvinenge zvidedzewa mari kureketa kuno. KuBotswana izvezvi kwai peturu yorudzi rwo93 iri kuita ichipera nokutoti kwai wanga wakaringira kuti ichabva kuSouth Africa. Kuno South Africa yange yambodzima panopepetiwa peturupo. Panga pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi.
kuti wanenge wazvikona zvarini tinenge tichikunyepai ipapo. Kambani yondege yokuEthiopia, Ethiopia Airways, paipapa yagoita mari yokutengesa nokudidi zvinhu zvavo iriyo mabhiriyoni manomwe chaiwo nomamiliyoni mazana mairi 7.2 billion US dollars pachirungu. Wabi yedu wanoita tusvinidi. Rekai tigoramba takaringa. KuSudan kwai mukuru wemauto ikweyo atopona nokuti wakomana wangu watoita kumuinga wachitoda kutoita zvokugwarashana naye chaizvo. Kunorekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei, nokutoti chindege chiribe munhu chaseenzesiwacho drone pachirungu paribaziva kuti chabvepi kana kuti waribe kuchibata pokare kuti wanyatsoziva kuti chabva kunyika ipi. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinotekaira sei, tinenge tichindokunyepai. Nyaya yokugumisira waIsraeri wagoreketayo kutoti ndisi tauraya mukuru weHezbollah anga ari kunyikayo Iran. Wakomana aidi ona yawe pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa kuti zvichapera mushechere kana kuti pano mumwe achagwisiwa zvisvinu. Tiri papo mabuja. Tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.